vanhu vari kuimba vari panapa pauya munyori wezveburiswa kwamashoko muzano PF wa Simon Kayamoyo wauya pana pa Bronze Hotel panga pachitarisira kuitwa musangano nava Nelson Chamisa saka atisati aziva kuti vamoyo chichaita kuti vange vachisvika pano asi vanhu vari kuimba vakapoteredza vamoyo vari kuimba vakatenderedza va Simon Kayamoyo atisati aziva kuti chii chiri kuitika regai tinzwe vachibaya ndo tete vemusangano muMDC vari kubvisa vanhu vanga vachiimba vakatenderedza va Simon Kayamoyo regai tinzwe kuti va Simon Kayamoyo vane zvekutaura here vari kuti regai musangano uenderere mberi Simon Kayamoyo vanoona nezvekuburiswa kwamashoko muzano PF ndo vari kutaurira mapurisa kuti regai musangano uenderere mberi hanzi regai musangano uenderere mberi ndava Simon Kayamoyo avo va Simon Kayamoyo okay hanzi nava Simon Kayamoyo endai kuri kuitirwa musangano navachamisa press conference inofanira kuenderera mberi hanzi musanditeera endai kune ehe ndo zviri kuitika pano Simon Kayamoyo vanoona nezvekuburiswa kwemashoko muzano PF ndo vari kutaura vari kuti musangano ngavaenderere mberi va Simon Kayamoyo hanzi musangano ngavaenderere mberi regai tione kuti zvii zvichaitika nokuti musuwo mukova wekupinda mubronze hotel muri kuitirwa musangano wavharwa yezvino mukova wavharwa